Makadimi ose. Madzimai oye. Vari kufara zvibhakera mudenga. Vari kufara chete. Vakatsamwa pasi. Chiverenganai. Looking to open an FNB bank account? VF Accountant makes the process seamless and professional. All you need is your certified ID or passport copy, a physical address, an email, and your phone number. As a passport holder, you can open two types of accounts, an FNB business account or a personal non-resident account. With a business account, receive your salary and customer payments, shop globally, use PayPal, and send money via e-wallet easily. Our package includes a registered company, business bank account, CIPC profile, and all necessary company documents. The non-resident account is perfect for managing international payments and airtime, whether you are in South Africa or abroad. Get started today for only a 1-500. Contact VF Accountant at +276 86822173 to open your account now. It is my singular honor and privilege to welcome you all to Mashonaland Central Province for this important national commemoration of International Women's Day 2026. Allow me from the onset to extend a very special welcome to my counterpart and colleague, Honorable Senator Monica Mchangwa, the Minister of Women Affairs, Community, Small and Medium Enterprise Development, Honorable Minister, we are deeply honored by your presence and leadership. Your dedication to advance the rights and empowerment of women and girls continues to inspire tangible transformation across our nation. Today's gathering is taking place under the visionary leadership of His Excellency, the President of the Republic of Zimbabwe, Comrade Dr. Emmerson Dambudzo Mnangagwa. The Second Republic has consistently demonstrated its unwavering commitment to inclusive development, gender equality, and social justice. Through deliberate policies and reforms, the new dispensation has elevated women's empowerment from a peripheral issue to a central pillar of national development. Mashonaland Central Province is immensely proud to host this national event. In fact, it's an international event. I wish to commend the Ministry for adopting His Excellency's mantra of leaving no one and no place behind by choosing Mashonaland Central to host this year's commemoration. This decision affirms that national programs are not confined to metropolitan provinces alone, but are for every corner of the country. It is my sincere hope that today's proceedings will go a long way in reigniting national consciousness around women's empowerment issues. May this day strengthen partnership between government, private sector, civil society, and community. May it inspire concrete interventions that uplift women and girls, our province, and the nation at large. Ladies and gentlemen, let this day stand as a testament to the unity, resolve, and progressive vision of the Second Republic. Today, under the able leadership of His Excellency, the President of the Republic of Zimbabwe, Dr. Emmerson Dambudzo Mnangagwa, we shall continue advancing the rights, dignity, and economic empowerment of our women and girls. I want to welcome everyone who is here. Inzwa kutambirwa Mashonaland Central Province. Kuungana kwenyu kunondipasa manyawi. Kana imi Minister Guest of Honor munenda mchitaura. Ndinokutendai zvikuru nokuya kuzopemberera muri muno mudunhu reMashonaland Central Province. Ndatenda.
For the purpose of tracking and recovering your stolen mobile phone handset, LK Cellular Connect Zimbabwe is here to put back a smile on your face. To enhance mobile phone device recovery efforts in Zimbabwe and deter the user of stolen cell phones, all you need to do is to find your IMEI number on any phone by dialing *#06# and store the 15-digit number somewhere safe. When your phone is stolen, notify the police with your IMEI 15-digit code, then bring the police report to LK Cellular Connect Zimbabwe. Tracking locally and internationally is our everyday business. Remember, for only $1, we can keep safe your IMEI in our state-of-the-art system by registering in advance your mobile devices with LK Cellular Connect Zimbabwe via our website. For more info, call our help desk at LK Cellular Connect Zimbabwe. Our business is to combat smartphone theft in Zimbabwe. Tine madzimai vanotungamirira musangano uri kutonga vari pano, vane zvigaro zvakasiyana siyana vamanzwa vachitaurwa navose vauya pano vemabandiko akasiyana siyana pamusoroi. Nhasi izuva redu ratiri kufara isu semadzimai. Tiri kufara nemhaka yekuti kodzero dzedu ikodzero dziri kukosheswa nyangwe takati pasi rese. Zuva iri re-International Women's Day rinodzi rakatanga kucherechedzwa kumakore akare kare, zvekuti kuma 1909 rinodzi rakanga rave kucherechedzwa. Asi zvinozonzi nehistory ichitaura, hanzi mugore ra1917 kunyika yeRussia madzimai vakapinda mustreet vachimacha, vachimachira kuti vanoda chingwa nerunyararo. As they were marching for peace and bread, marching for bread and peace. Kana takatarisa izvozvo tinoona kuti nazvino tichiri kungoti chingwa tinochida, handiti semadzimai. Kana takatarisa tichiri kungoti runyararo tunoruda semadzimai. Kusvika nazvino hanzi kodzero dzedu madzimai dzichiri kungomhirizhongwa. Nevanotaura vanoti dzinomhirizhongwa. Isu tinoda kutenda nekuti nyika yedu ino yeZimbabwe mubumbiro remutemo constitution yenyika inotaura iyo kuti kunofanirwa kuve negender balance. Takatarisa section 17 of our constitution inotaura kuti kunofanirwa kuve negender balance. Togozotarisa zvakare section 52 subsection 2 inoti kunofanirwa kuve nema-equal rights, kunofanirwa kuve ne-equal treatment, equal opportunities in politics, in economics and in cultural and social spheres. Kutaura kuti kune zvematongerwo enyika kunofanirwa kuve nemikana yakaenzana. Kune zveupfumi hwenyika kunofanirwa kuve nemikana yakaenzana. Kune magariro edu atinoita mumacommunities edu kunofanirwa kuve nemikana yakaenzana. Saka tinoda kutendesesa zvikuru nokuti tiri kuona kuti napresident vedu vakakoshesa isu madzimai, vakakoshesa zvakare mikana iyoyo kuti inofanirwa kusvika painoenzana. Vanoikoshesa pamusoro pekuti takatarisa iko zvino ndofunga tiri kuona kuti ministry yedu yemadzimai inotungamirirwa naminister youya madeputy minister maviri. Izvozvo zvinoratidza kuti president vane hanya nesu semadzimai. Ngatimbovaroverai maoko. Tinotenda zvikuru nekuti kwakaiswa mutemo weDomestic Violence Act unotaura kuti vanomhirizhonga vamwe
vanofanirwa kuti vasungwe. Saka naizvozvo tese semadzimai tinofanirwa kuziva kuti kana tamhirizhongwa takaripota, mitemo inotichengetedza. Asi Honorable Minister, tinokumbirawo semadzimai ekuno kumaruwa kuti kuve nema-specialized courts anoona nezve-sexual and gender-based violence kuma-province kwedu nekuma-district edu, kuitira distance, nokuti mudzimai anenge ari kukamutsenzere kana kusendinyoka kuseruko, dzimweni dzenguva kuti azoenda pedyo nekunomhangarwa uye anoona zvichimuremera nekuda kwekushayiwa mari, anopedzesera azongogara mumba, nyangwe ari kudzvinyirirwa, nyangwe ari kumhirizhongwa, nyangwe ari kuabhuswa, anokundika kuzoenda. Saka maservices iwawo akave pedyo kuvanhu zvinorerukira madzimai. Uyezve tinokumbira kuti kana pachinge paita nyaya dzokubhinywa, nyaya dzema-rape case, tinokumbira kuti mitemo irerutswe, zviitwe fast tracking, kuitira kuti munhu akambozi bail ozombodzi unozodzoka musi wakati, unozodzoka musi wakati, nyaya yacho inoenda ichishayiwa evidence, nyaya yacho inoenda ichireruka. Munhu anenge amhirizhongwa, dai zvaigona mitemo yokasikirwa kuita kuti munhu apiwe mutongo unoenderana nekutadza kwaanenge aita. Tinokumbirazve kuti makampeini awande ekuti madzimai vazive kodzero dzavo. Uyezve tinoda kutenda tinokuti tiri kuona kuti zvakare kwaane ma-he for she champions, varume vanomira vachitaura kuti madzimai kodzero dzavo ngadzicherechedzwe. Tinozvitenda izvozvo. Kuno tine madzishe edu, Honorable Minister, vanomira uyezve nekutaura kuti kodzero dzemadzimai ngadzicherechedzwe. Vana vadiki, makangonzwa imi Honorable Minister kuti isu takaita mbiri kuno yema-child marriages, asi tinotenda madzishe edu vari kushanda muma-communities vachitaura kuti regai dzive shiri nekuti mazai haana muto. Vari kumira chaizvo panyaya idzodzo, tinoda kuzvitenda. Tinotenda nokuuya kwamaita kuno muzuva ranhasi kuzosangana nesu kuno madzimai ekumaCentral Province. Matikoshesa Honorable Minister, izvi ndiri kutaura ndakavamiririra saprovincial chairwoman wavo kuti matikoshesa, munotitendera kuna His Excellency the President kuti vari kutigonera, nekuti tiri kuona kumusoro ikokoko madzimai akawanda vari kupuhwa mabasa mamwe anoremekedzwa zvichienderawo nekuti kodzero dzemadzimai vari kudziyeuka zvakanyanya. Ndinokutendai zvikuru, mazvita zvenyu nokunditeerera, ndinotenda. Dishe tinoti pamusoroi varidzi venyika, ndinoti makadi vana mai nana sisi navanasikana nevamwe vatinofambidzana navo kuti nyika ibudirire. Nhasi takaungana muno muBhindura tichipemberera inonzi International Women's Day inoselebratewa musi wa8 March. Izuva rakakoshera madzimai. Gore rino ratiri kufamba tichiti kugadziriswa kwemitemo, kuwana kodzero nekutongerwa mhaka zvakafanira kwamadzimai navasikana ngazvirambe zvichisimbiswa pasi rese tenderere. Nhasi takaungana navasikana namadzimai vemunyika ino yeZimbabwe tichiti vakadzi navasikana ngavapiwe mikana, ngavatongerwe mhaka dzavo nemazvo pajekerere.
Honorable Minister mataura kuti kune kumhirizhonga kuri kuramba kuchienderera mberi. Mitemo tinayo, but hoyo mubvunzo sei madzimai navasikana vasinga benefit. Tinoona kuti matakagara mumacommunities vanhu vanoti haungaripoti baba, haungaripoti sekuru kana vakubata chibharo. But tinoti ukaenda ukanotongerwa mhaka yako zvakanakira sekuru ivavo kuvadzidzisa nekudzidzisa vamwe vanhu vakavakomberedza kuti izvi hazviitwi. Kunyange mumakomuniti handi kune dare rashe. Takuona iye zvino madzimai ndogara ndichiona pakaranganda TV muchidzitonga mhaka dzemhirizhonga muchiratidza kuti maakunzwisisa. Saka tinoda kutora nguva ino kutenda madzishe edu. Havasi kusara vari kutonga mhaka idzi vachiziva kodzero dzamadzimai nevasikana. Pasi rese nyika dzese dambudziko rekutongerwa mhaka nekuenzaniswa pasi pemutemo riri kuramba richienderera mberi. Harisi muZimbabwe chete. Muchaona kuti varume vakadzi vari kungowana kodzero dziri 64% tichienzanisa nedzinowana varume. Mukuwanikwa kwemabasa, mukuwanikwa kwemari, mukugara vakasununguka vasingatyi, mumhuri, mukuita maproperty. Ndaona vedzidzo ofisi vari pano, basa ramuri kuita rakanaka rekudzidzisa madzimai. Vazhinji vanozongosara makashanda mose nemurume, wozoona kuti hapana kana zita rako pamaproperties ese iwawarishi aripo. Saka zvakanaka kuti tizive mitemo yedu zvatabatawo twese pamwe chete mukadzi nemurume. Iniwo semudzimai ndinenge ndine kodzero dzandinofanira kuwana. Mukuita mabhizinesi tikutarisira kuti mitemo haisati yanyatsobviswa inochengeta madzimai navasikana. Mugore rino International Women's Day tiri kuti rights, justice and action for all women and girls. Hapana mukadzi unofanira kusara. Tiri kuti nyange uri kupi mukati menyika ino yeZimbabwe ndosaka tauya kuno kupindura, because tinofamba nekuti leave no one behind. Mukuru weUN pasi rese tenderere vandorinos Guterres vanoti hatigoni kuenda mberi tigoachiva yatinoti 2030 agenda yedevelopment ma-SDGs tisina kugadzirisa mhaka yekuenzaniswa kukodzero pamberi pakati pevakadzi navarume. Ene mukuru weUN Women Director Sima Bawu vanotsinidzira vachiti kuenzaniswa nekururamisirwa pamutemo ndizvo zvichatibatsira kuti tigadzirise kusiyana kwemikana pakati pevarume navakadzi. Tinokutendai hurumende yeZimbabwe kubudikidza naMinista Monica Muchangwa namaPermanent Secretary enyu namamwe maministry amunoshanda nawo, nebasa ramuri kuita rekusimbisa nekugadzira atinoti magender responsive policies. Muri kudzidzisa vasikana kuzvimiririra. Taona maprojects akawanda, tikaona even inonzi village business unit program yenyika kuti kwatichaenda tichaona industrialization nyika ino yese yeZimbabwe. Kuno kupindura tazviona zviriko, ende zvese izvi zvinofanira kuitika kwese. Tinokutendai futi Minister neNational Gender Policy nekugadzirisira madzimai nevanasikana. Tichienda mberi tinoti ngatirambe tichigadzirisira madzimai nevanasikana. Madzimai nevanasikana vanodawo minda, vanodawo mari dzemabhizinesi. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Hey! Ndinauya nemafaro. Nasi ndiri kunyatsa kufara ndikuwanda kwamakaita uku. Ndauya pano kuti ndikutaurire nenhau yeZC Security, wemachechi, wezvikoro, wemaindastri nepese zvapo panoda kuchengetedzwa. Tsvagai ivava wedu isusu weZC Security.
ZC Security. Stay secured. Stay assured.